Zvakabva zvandionesa kuti nekuti aitaura zvakare kuti handina mweya mutsvene nguva yemufudzi. Asi mazwi akataura ndakashaya kuti aiawana kupi. Vana varimomo havaende kuchikoro. Vana kuti vanongokura vasingaite sei, vasingaenda kuchikoro. The boys kana chinzi unongoviga vanhu 5 achiviga vanhu zvireva kuti vanhu 5 vanongoviga kana kuti hapana hama yacho. Dai pane hama maiti hama ichatemarukawo saka zvinoratidza kuti pachivanhu chedu chachako zviri kuitwa kutsaudzira. Pekutanga tinamata takatanga nzvimbo yebudiriro. Zvechokwadi zvakaratidza sekunge aitaura zvinhu kwazvo muprofita. Asi atanga kuzotora tita madzimai akawanda. Vananga vasaenda kuzvikoro ita isoso. Murume dzimba zhinji dzakaparara. Nekuda kwokuti murume nemukadzi maibva maonesana moita gakawa kuti ko vanhu vanogonzi ita madzimai akawanda sei. Iye aibva ati ana Abraham akanga ane madzimai akawanda. Nyika yakunoparara toda kuti pasikwe rudzi. Saka iwewe murume aibva anzi kana mukadzi aramba. Murambe mukadzi ngaende mushoko. Varume vazhinji vakanga vafarira nhau yekunzi ita madzimai akawanda. Vakanga vachitotituma kunotaura nevanin'ina vedu. Ini ndakatonotaura nemunin'ina wangu akaramba. Saka ndakabva ndanzi haasi kuda mudzimai wangu. Muprofita akabva atora mwana weshamwari yake achibva apa murume wangu. Asi iko zvino kumagumo ndakazoona kuti yakanga iri nhau yekuti vaifasira murume wangu vaida kuti atengese imba aida mari. Nekuti zvine zvaari anga achifasa murume wangu kuti tengesa imba. Mukadzi akagara paproperty yako iwe. Afana unga achigara paproperty yako nekuti akaramba Mwari. Saka nhau iripo ndekuti vari kumufosa kuti tengesa imba vashaya pekugara. Munhu wega wega wanenge vaona kuti varoda kuti vabvise munzvimbo. Inini vakanditi amai imi makachenjeresa. Vane vanhu vainongedza mahwani wanoti uyu muroi, uyu muroi, uyu muroi. Wobva wadzinga nzvimbo iyo. Sei papa wakabva inini nzvimbo inofiwa newana cheche zvakanyanya. Murume wangu akaita mwana nemukadzi mudiki mucheche. Ndini ndakatomusunungutsa mwana yeti kuti tiri kumadziva, takazobva kumadziva ane 3 months tichiuya mukati menzvimbo iyoyi. Akabva atanga kurwara, achitadza kurasa mvura. Achibva svika pakushaya. Akashaya sanhasi mwana wangu anga ane mwana wane 3 months. Anga ari anga achigara iye mwana wangu mushakabvu. Akabva ashayo mangwana acho anoteerwa zvakare vakafa mazuva anosusukidzana. Vakabva vapomera nini mhosva dzese kuti ndiva mamai vakauraya. Vauraya. Ndo zvakandipa kuti nditi ini rege ndisururuka hangu munzvimbo ino nekuda kwokuti vakangoti amai amuroi vanenge vakurambidza vanhu vese kutaura newe. Iwo usisina kana kutaura nevanhu vachikutisa. Saka ndakaona kuti kugara kwacho nzvimbo iyo hazvigarikike kana zvakamira saizvozvo. Asi mwana wangu mushakabvu ndakamutsanangurira ndikati uroi ndinohuziya uchibva wanongedzwa kuti amai amimi zvinhu zvamunoshandisa ndezvizvi. Kana kuti aiwa munoroya zviri muropa makatemerwa regai tikudzimirei nyora. Asi ndaiti ndikaenda kuna Ishmaeri kunokumbira saizvozvo. Aitsika-tsika. Pamwe pacho akanga sauye kunondibatsira anobva atoramba akagara pachiya yake. Asingauye nondishandira. Ndichikumbira izvozvo. Aitobvisiya kuti ndozvandavinga. Zvakabva zvandionesa kuti nekuti aitaura zvakare kuti handina mweya mutsvene nguva yemufudzi. Asi mazwi akataura ndakashaya kuti aiawana kupi. Zvakabva zvandipa kuti nditi kubva zvangu nzvimbo iyo kuri nani. Mwana wangu ndikamuti hasisiri Mwari watiri kunamata. Asi chatova chifananidzo pane zviri kuitika. Iye semunhu anga aine murume zvakamuomera kuti abvawo. Akaramba akagara vachibva vasara vachitongewa nomuda, vachimuudza kuti amai yako muroi, vachiratidza ngwari kusaidhi naye. Asi vakazopedzisira taakunzwa baba vacho achitaura kuti akaisirwa mushonga muchikafu. Hatizivi kuti baba vacho ari kuti mwana uyu akaisirwa nani mushonga muchikafu. Apa asati pajeka ipapo. Asi kumapurisa wakati futi akarwara. Kwatiri kuno kutanga tauya. Zvanzi mwana wangu ari kufukunurwa kuti anoongororwa kuti akafa nei. Ozovigwa patsva asi hazvina kukwanisa kuzobudirira. Zvikonzero handisati ndaziva zvangu. Nekuti panapa hatina mapurisa kuti tikone kutsanangurirwa. Chingange chakonesa muzuva ranhasi kuti mapurisa anga achiuya kuzofukunura mutumbi wemwana wenyu pamanzwiro kana kuti mune zviri kutaurika ndezvipi? Isi tangonzwa kuti vakasungwa baba vemwana nemuridzi nemurume wake waigara naye nevamwewo nemutungamiri wechechi yacho. Saka zvanga zvichinzi vari kupinda mukoti nhasi masikati. Saka hatizivi kuti koti yazobudira zvichinzi vakabuda mukoti ndopavachauya kuno bhodhi yofukunurwa. Asi hazvina kubudirira. Chikonzero hatina kuziva kuti pamwe vanonokerwa here kukoti zvatadzisa kuti vazokwanisa kusvika kuno.
Pamararamiro enyu mama, nezvitiko zvakadai zviri kuitika izvi, sezvo ndanzwa nchidzi kunharaunda kunogara vanhu vakawanda, ukama hwenyu nevanhu vari ikoko zvakamira sei pamagarisirano pamazuva ano kubva pabuda nyaya iyi? Kubva pabuda nyaya iyi ukama nevanhu vari ikoko ini handisati ndaonana navo, asi ndinototya nekuda kwokuti ivo vanenge vachivhikirira mambo wavo Ishmael, nekuti zvakaipa zviri kuitika ipapo ivo havasati vazviona, asi ini ndakazviona. Saka vakatondiona unogona kutondirwisa. Saka ndiri kutotya, nyange kwandinogara chaiko ndiri kutotya. Ndinotokumbirawo kuti ndiri kutokumbirawo protection kuti ndodi, nekuti zvakafanana naIshmael anogona kutondikuwadza kana kutondiuraya, nekuti anenge akuti matitanisha matispread. Asi ini ndakarwadzwa nekufa kwomwana wangu zvisina kutsanangurwa kuti afa nei, zvisina kuripota kumapurisa, hatina kuudzwa, hapana kana hama yakaudzwa kana ini mai vacho ndakabereka mwana iye handina kutaurirwa. Zvakare ndiri kutyira vana vari nzvimbo iyoyo kuti ko zvino saka vari kuchengetwa nani, nekuda kwokuti baba vacho havako sekuru vacho havako. Nandichifunga kuti dai ndapiwa vana vandiende navo, nekuti ini ndakangofanana mai vacho ndakabereka mai vavo. Vana zvakare vachiri vadiki, mumwe ane 9 years, 8 years, 6 years ne4 years. Pari zvino ndiri kukumbirawo protection kuhurumende kana kune vese vemitemo kuti ndigone kuchengetedzekawo, nekuti ndakutotya kuti Ishmael anogona kutondiita zvimwe zvinhu kana vamwe vake, nekuda kwokuti zvinezvi kusungwa kwavaita unoti ndindavasungisa uye ndaburitsa zvimwe zvinhu zvakawanda zvachiitika munzvimbo iyo yavanogara zvandapublisha kunyika yose. Naizvozvo ruvengo rwacho rwatosimbarara. Saka ndokumbirawo rubatsiro kunyange kumhuri, kuvana vandinawo, kunyange kune veukama chaiwo, kumurume wangu vandiri kufamba navo vari kuedza kundibatsiridza tisave nekurwiswa. Tinogona kurwiswa kana chero nemushonga chaiwo.